Woyo, wagwan people. My name is DJ Sparks. Muzaranas, I'm very happy because ndichimwe mfana changu soja ndinacho Muzaranas chatenge tichikurukura nacho. One DJ Nashi. Woyo. Wagwan kuda say. Easy Madiba boy. It's been a long time asubatika. It's been a long time so. Tiri monseko mdani. Nemagorogote goredzwa. 2026. Yeah man, aiwa tirimo murimo eremi. Aiwa istirimo we are blessed. Aunoziya go isusu tunoitwa nei wana Jesu. Wana Jesu arikura mwana wazhinju. Aiwa. Ndiye atina guys. Tingizimuramba chikomborerwa more blessings on top. Yeah man. Wapo wanditi DJ Sparks ndasara sikuya ndega ndira artist wandina nda chief doctor. Yes I ndio watambukigira ina. Tama chief doctor wagwana. Apana madigo DJ boy. Bida senda. Hello. Yose boy. Singaiti. Alisema wex. Max ngoza mazama pusha chino mbere. Ngoza mazama pusha ndika. Sa guys, sata kumbokunzwi sai zvotakuti tinzwe kubva kuna chief doctor. Timonzwe silent pattern yake, timompe mukana ambotrovere. Sata svika kwese kana chingeti first time yekusvika parapa sino subscribe gara subscriber unongona search DJ Sparks ZW. Ma platforms ese wango search DJ Sparks ZW. Unototona tichibuda tiri papa. Tinoposta zvinhu each and every day. Saka pane advantages akawandisa ikoko kuti ugare uri up to date, ugare uchiziva zvatinenge tichikanda. Sa DJ Nash. Yeah man. Tombonzwa mukomana ndizini? Kwete zvekunyema. Tombonzwa mukomana. Sachi muti pewo rhythm tombonzwa mukomana. One chief doctor. Okay. Oyo. Chief doctor. Yeah man. Oyo. Mukuiwana here chief doctor. Charles Patipo ndibara. Oh, timbonzwa chief doctor guys. Sa DJ. Yeah man. Sindanza mukuiwana sei. Ngibona ichiyenda kubvu. Ngibona future iri bright. Parikupisa mdara. Nyanza chona dzakawanda dzikuitika muzinda. Kana mawana song unotudza ndara. Ndawana mdara. Ndawana. Boza ratopinza nyaya dzedu. Ndakutaura dzimwe. Taura chief doctor wakunonoka. People from top. Major. Alright then. Nguva imwe chete mbiwa ndibate ruoko tiende mberi usasiwa sinanana iye wandire usafunge ndokuriplesa nemumwe munhu kondodarire wandire usafunge ndokuriplesa nemumwe munhu kondodarire ndurariri wangu moyo ungorimo mauri kukutsveta ndingaise chiedza mvuri iva pedyo pangu usaende kure wavanoda from top tipulire ngoma iro from top baba. Yeah man. A big tune this one. Yeah man. Lighter. Top. Alright then. Nguva imwe chete mbiwa ndibate ruoko tiende mberi usasiwa sinanana iye wandire usafunge ndokuriplesa nemumwe munhu kondodarire wandire usafunge ndokuriplesa nemumwe munhu kondodarire ndurarire wangu moyo ungorimo mauri kukutsveta ndingaise chiedza mvuri iva pedyo pangu usaende kure wavanoda vanondidzima inzira ndisaona simao muti wakamera paunoda anga usarudzire hakuna anoda wandire usafunge ndokuriplesa nemumwe munhu kondodarire wandire usafunge ndokuriplesa nemumwe munhu kondodarire Inoona bana sikunzo bakunzo wandireji? Wandire ndiwandire bimo kwandiri. All right. Yeah man. Yeah baba jana ndo baba filo zecho wandire. Yes wandire. Okay. Wali bona mutipa another one. Timonzwa futhi satatanga kukomenda. Adire. Yeah man. sinanana hey. Alright
chu vazogara mumepo tabvisa pakajekera vasafunge vafika Chief Doctor sinanana hey Chief Doctor generation. Alright then, listen for this. Alright then, avazogara mumepo tabvisa pakajekera vasafunge vafika vatizira kunechipakera ndinenge ndina chacha ondo tinodzorera tikubatanidza basa zvimanda nditi chipo zvingungu nengusando zvinorovera patiri ukazviona zvapotsa zvatoenda kusiri parinonga zvatarasa vari kuteedza mavhiri vari kuti chief chiremba kana kuti apiri kuti isu tine enechi chaisa haticheuke muridzo pavanotidaidza Big team. Sinanana hey, alright then, ndikatika hatikodzire pabasa tiri 24/7 siso rine chandosera pakirwa frozen arikari pasinal chamakwagota peni mobva maziva pashata pane chekwareting saka ashande nezvitanda ungepu kuno kune simbi machangara sesu kumbare ndochikwina bvunza broda murefu kwata fiyo kungoviga zvidobi muvhu kuita vigoroni kupinga mavationa sevadya lemoni paramwoyo yafaro tofamba naaroni mozisi ndiye ozarure nzira kusvika kukenani yamwe vakati vakakundirika yeman From top, one more time. Sinanana hey, alright then Joe Usambo, trase muno zvekupinda usina chombo unorowa kombo cho Usambo, atore time wakachekera patiri risingakupe mari Usambo, perere papepi rinoziva maths muno count kwa 1 to 30 Usambo, ndauya nekalesen nditsvagei panguva titaure in person Usambo, nyepere kunzi show time 350 ichirohwa nepondo cho Usambo, wamiswe kunzi icharohwa warora Joni yachipisa kusaita matuke ndauya nekalesen nditsvageipa titaure in person matuke ndauya nekalesen nditsvageipa nguva titaure in person ekureba kunge hosi paipi konjini tapinda ndakapenda unge naiti chisurprise pana vatatu ngestripe panoda kutimisa toisa maspike ndikati chirikwedu chingoma kaichika sinanana hey My way, Mawana. anonzi mawana mucheni unoda kuisa futi rapo from top Yeah man, Chief Doctor. Chief Doctor. Alright then ziri kudiwa mumaswits umatakutsidzinga semaswits vabvunza chifutuko chapabhiti dzisei paripiti mudzifila modzipula ka6 idzi dzavanda ndikote chiti kugadzira mahits totsimba kunge ruri kwete vhits apo takarira palechiti kumata nditine kiti hatikwate vanogadzira dis ngoma dzedu hadzina dismiss sinanana hey Chief nyuchina alright then oteti vakabva kubasa vakata kwavo ondokusvika ndokurova mama ndokukumbuka ndokurova mwana ndokukumbuka ndokurova imbwa ndokukumbuka ndokurova kiti ndokukumbuka ndokurova gonzo ndokukumbuka ndokurova bete ndokuchema hanzi mumba musina Jesu hamuna rugare sinanana hey alright then ndine mamirako babasa ndipo pandinovhirapo zvetanzinotinyesa mambo pirato ndingatitsema inazo zvibasa tinenge takavhara nzeve vachisasa avengi tichigomora panhova hatichengeti godo kunondora tinogova havapamire vanobva manyatadzova takurongedza zvibasa kuno hatishande konakocho hatimbe nemunhu pabasa nenge ndiri ndoga vatarisa divi pavazorika muboka vomechatumastansi kwavo isu takazomba tiri vatete kunze asi mukati takagoka alright varzviti ndivo vakabata tanzi ripi vakangobata mabhanzi donanzi vazvimbirwa vobva vati hanzi tisitato mawana tomenda kune imwe instrument yeman toenda pane rimwe DJ muchinzwa sei Mafuta yawo anopedza next big thing. guys watch out for this youth the youth are bad
Yeah man, Chief Doctor, new generation. Chief Doctor. Tombo tuende balance. Boso. Sinana na hey. Alright then. Nyambwe shikanzi zvarema vanomira neni nyambwe ndakaiswa njima upenyu ndewenyumari watinochema munongomira nesupa yepa vanotisema vane godo varipo pakungohakira vakangoshama mukana shawama ndopakira tamira semba danangoramba kuzarira vari kutiniwa wanzwa Watch your style. From top my DJ. upenyu ndewenyumari watinochema munongomira nesupa yepa vanotisema vane godo varipo pakungohakira vakangoshama mukana shawama ndopakira tamira semba danangoramba kuzarira vari kutiniwa wanzwa ini ndarira chu chazongobvaruka ichochi chazongobvaruka bvaru isu tinofamba nedenga ndaaloka rimwe levo ndazongosiya karusha kurunga karinga ngoma dzazonakidza dzamakabike mshinda bepuka ivari kumarinda ndiri tsono yakatyokera pasina shinda kurunga karinga ngoma dzazonakidza dzamakabike mchinda bepuka ivari kumarinda ndiri tsono yakatyokera pasina nginya unzainginya kunondikugoverei dzapasa ndokunakapenda tingakudzorerei mvura iziso muri makati kuonesei kuti ndandidzi tinodzigona sei vane moyo yakasviba semvuri vanoda ndireke chiri mumaoko pamusaka pekuumbira sparks vanhu ava ndavachinjira ini kurunga karinga Sangara. Anonzi Chief Doctor ndiani? Like mona umbotudza ka background kuti who is Chief Doctor? Anonzi Chief Doctor ndi artist ari kugara Marare akurira kuchinoi anoimba afro dance nedanso yacho futi. Okay. Yeah. Saka inspiration yakabva kupi? Inspiration I was inspired by Sekalas. Yeah. Wanda. I'm inspired my youth. Yeah man. Right, but ndinga vibe nganchinzwa kwa Chiu Master, so I thought maybe just to know in the inspire on a Chiu Master. Ichirenda nomboka fila zvisho. Ka Chiu Master. Ka vibe kakona kanzwa. Nanzokanzwa but iye ndomunzwa achikashandiso kaimbiro kandoita andomomuzwa achishandiso achidaro sizoziya anozitiwo nombozwa chuma achishandisa achidaro kuimba kwaunoita we're not getting the point. Alright, ndoedza kutaura kuti inini handizvinzwe kuti ndikuimba unge Chiu Master but iye Chiu Master ndokwanisa ndomunzwa achiimba unge inini. Why is it kuti anoimba unge iwewe? Asi manepa makambolinga samwe samwa takambolinga tese. That was 2019. Kupi? Nachiu. That was kutiketi. Maishanda mese kana mangosangana. We were signed pa same studio naye 2019. Tikatomboimba tese. Sokutodaro. Alright. So this is too confused. So you don't sign home mese pa same studio. Takatomboshanda tese sokutodaro. Shanda na Sa ndiyana kuita ngemumwe manje. Andikati iye akuita unge inini, andikati inini ndikuita unge iye. But inini ndine nguva yekuti ndanga ndingori zvandiri since 2018. Asi iye anga asiri zvaari nhasi. Handizoziya ngozi iye ndasati aiwa utadziziya kai maishanda mese mamakasainwa under one stable. Chiu Master was vanhu vaiziya Chiu Master kudhara vaimuziya ari zvaari asati achinja because Chiu Master akazochinja flow but andikati kuchinja kwakaita flow akatoraining. Okay. Handidi kutaura nchidaro. Handidi kutaura ndichidaro. Baba muna kutaka kuwa humble. Ndozandiko kana ndototsva hambo. But still, what is more important kungoti mawex ako and mawex achimanzwa nemawex mawani. Saka makatanga zvekuimba izvirini? Ndakatanga kuimba 2014. 2014 ngoni magana. Ndandi form 2. Ngoni form 2. Makutorwa mangoma kuchinoya ikoko. Kuchinoya. Kwana JRB mukanya noziya ndokuchinoya. Ya JRB ndokuchinoya. Wanga ari madhara edu ka. Alright.
Right. But I also came across video like kwete one chete comment section pana vanhu vanombowanzotega kuti nikamwe ka ujeri B futi kanombobuda mari mkomana especially when it comes to ndakanzwa I came across my videos akawanda vanhu vazhinji vachingoti nikamwe ka ujeri B kana nako mkomana tokanzwa pomwe pakaita kudzvuwa so mwana zvinoitika mukoma masparks mukufamba chaimuka kana imimi chaimuka achicheka navanhu vakafanana nemi 2-3 right pachiso chaipo sase maplays nemusic sakuti kudzokuti makumaendisa makaita sizvo kapita saka semaplays nemavoice saka anofanana azimwe sparks ari kutora sparks ari blessed mune boys akomborerwa arire right saka ndo mafambire eyo saka mune mavideo amuri kuitawo here masingo zvakamira sei ya ndine mavideos andikuita in fact andakatoita nemamwe andichashanda mberi ndakabudisa video rinonzi ama2k lesson okay maimba mvitichiko ama2k lesson ndaita mainterest ndaiti usambo fume kuteswa uri geto yuti hatitambire paburire futi usambo akanzi uchiti pepinde rako uchibva kunouya mumwe pajuti usambo oiti fungwe kuzvikitisa ochacha nozvipikisa cho usambo kana warwadziswa nax nuti ongolikisa cho usambo wese misodzi pane heartbreak ipapo ngapachike mapepi msambo rambe diki kana umbe isipo dzidzai kushandisa zviripo msambo ndauya nekalesen ndotsvagei panguva titaure in person pasocial media masocial media ndobatika chief doctor official music okay Facebook Instagram TikTok maplatforms ese YouTube yacho chief doctor official music okay saka konhamba kana pachine pairana kuzoshanda newe vanokubata sei munowanika kupi number ndoshandisa dzakanzi 071 ngitoita nafoni we have to listen ya 0774 93 5515 again 0774 93 5515 okay mune Zimbabwe ndofunga manzokera munenge muda kuzomboshanda nemukomana namba dzataura idzo munongombata ipapapo kana pachinge vana producer anakirwa neart mungombata mumenveta studio moita deals rinoita kuti munhu wese anga achibenefita anga achisekerera sa for now ameno muchite zvinhu zvamuda kutaura here DJ tisatambudzokera futi kumangoma man aiwa petending chief doctor abo mangoma tatomanzwa bo vari kurova zvekudaro vanofana kungoramba vachipusha because industry yacho vanoiziva ende vari especially uchinzi une kakunge vane pakaipa atinokufanana but atinofanana but nyaya yekuti ukazongoenzi une kakunge nyaya yeimitation yayo vanhu vanoga kufunga maybe unenge kwakutedzera munhu kauri kuita but unongoita ati yako unongoshutiwa ati rako pastera yako awa still bo isusu chedu isusu kubika topakura vanodya ndo vanotaura kuti zvoni muri kuzvinzwa sei mafanzi ndofunga manzwa performa sa zvinonetsa kana zvokupa mafanzi ndo vanozotaura kuti zvoni mawanza sugar mawanza salt kana maita sei but sichitongozvipachi kunewo tasava nichiite kuti muwanikawo tindiri muwane alright ndiro ratinaro zvesho asina rimwe one alright boss akatongorwe one iroro then tobva taita se tobva taenda handi sinanana hei musati ndewenyoka nandangomposta musasongoti ndewenyoka nandamumaintaina makayedza kunanga sindimi makapotsa achatatsa kudaira kana masvika manoka aive eka mwana uyo maisamteka mwana uyo maingomureka maingomureka aive eka sinanana he
ndamumaintaina makaedza kunanga sindimi makapotsa machatadza kudaira kana masvika manoka aive eka mwana uyo maisamuteka mwana uyo maingomureka maingomureka aive eka mwana uyo maisamufenza mwana uyo makamureka makamureka vamwe makatamba naye presha mukasiya mwafunga achapera pachashaya nomundau zvino kwatonhora makumfunga kupisa maifunga achadi ini ndangomudau ndave mufesi wake imi mave maex ake chikamuriko murugara mutsoma pesi yake musati ndewenyu kana ndangomposta musazongoti ndewenyu kana ndamumaintaina Chief Doctor to the fullest. Anyway, chibaba makaipa mabuya wana kuzombotanira nesi. Namba mchibosa mangoma chipo chiripo. Tisu na Zimbabweans tiripo pakusupporta. Guys, let's support local talent, local music to the world, to the world. Sa DJ wanda kufollow na kubata papi. Okay, ndobatika pa DJ Nashe, ZFM Stereo at all social media platforms, go Facebook, go mukati wana Nashe. Thank you so much to one DJ Sparks ngomboone supanapa. Tichimbounza mageto youth. So kuna mageto youth so gogo. Aiwa, tibate musachike kuti bata tikupusha talent hapana. Number 0788488084 and then abozho ngora ndapota musabipa. Anyways, Baba, thank you very much for watching, for supporting local talent. Yeah, man. With that, we are out. Yeah, man.